Kuva amai ibasa. Kurera, kukudza, kuchengeta mwana harisi basa riri nyore. Asi tinozoona kuti basa rinenge rapetwa zvakanyanya kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Mufaro wedu kuva nemi nhasi uno pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Muchirongwa chino tinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nana amai vari kuchengeta vana vane urema. Asiwo tinopemberera nekuti vana amai ava vane hugamba, hushingi nehumhare nekuda kwekuti basa ravanoita iri harisi nyore. Nhasi uno paTwice a Mother tiri kunzvimbo yeHopley uko kwatiri kutaura nemudzimai ane makore 55 anonzi Fortunate Topo nemwana mumwe chete asika anotaura kuti mwana wemwana wake ndo rakazove gotwe. Mwana uyu Evans ndiye ane dambudziko reCP. Ngatipindei mumba tisangane naMai Topo. Gogogoi. Ambuya Topo, munoswera muchiteiko nemuzukuru wenyu? Aiwa, tinoswera tichitamba, tichifara. Like pandinenge ndiri basa randinoita ndinaye toti ndikuda kutokonora chibage. Iye anenge ari paside up. Achikudaiwa ari papo. Saka aiwa tinoswera tichifara. Kana kuri kuti tinoda kudya pamwe chete musame plate. Aiwa. Spoon kuna mbuya, spoon kumuzukuru. Adoko kugona chaiko. Mbuya Topo, mungatitsanangurira here kuti muzukuru wenyu condition yaanayo iyi makazviona asununguka madzoka naye kumba here kuti achingobva kusunungukwa ndopamakaudzwa kana kuona kuti mwana ane dambudziko? Muzukuru wangu zvakaitika ndezvekuti takaudzwa achiri kuchipatara asunungukwa kuburikidza nemasunungukirwo akaitwa muruzivo rwavo rwekuchipatara, zvokuti dai taive isu tega hatina zvataiziva kuti pane dambudziko richazovepo. Mwana akasunungukwa, mai vakatora nguva yakareba vari mulebha. Vatora nguva yakareba vari mulebha, mwana azvarwa haana kuchema for almost 13 days kumbuya nehanda. Ndo patakazoonekana nachiremba musi waaburiswa kunzi mwana nekuda kwezvaitika izvi achagona kuve nedambudziko rinonzi cerebral palsy kana kuti CP. Ndo patakaizivirawo CP. Vakatsanangurira kuti zvinoreva kuti mwana achanonoka kuita mastages anoitwa nemwana wese kana kuti achakundikana zvachose. Saka isu takatobva ikoko takuziva kuti achagona kuita, achagona kukundikana. Tauya kuno nemuroora kumba takagara ndofunga almost 3 months. Mu3 months tine zvatakatotanga kunotisa. Mwana anga asingagone kubata chinhu, mwana anga asingagone kana kugara zviye zvokuti ukamugadzika ukamubata anenge asina kusimba, anongoti sengundu. Saka ndopatakabva taiti tikaona that ningirikini anogona kuveini kana kuti muroora taibva tati Mai Evans, ona zviizvi zvakarehwa zvidziri zvirizvi, tobva tayeuchidzana toti zvinenge ndizvo, toti aiwa tombosimbisana. Saka nguva yaifanira kuti mwana agare yakasvika, tikaedzawo mhindu dzese dzinoitwa kuti mwana agare tichiumbiridza madhishi zvikaramba. Ndopatakaona kuti zviye zvakarehwa dambudziko riye raita sei ratisvikira. Takatorana nemuroora tikaenda kuCRU kuHarare Hospital sekudzidziswa kwatataitwa kumbuya nehanda. Taenda kuCRU zvechokwadi mwana akanoonekwa nemachiremba ndobva anzi ane cerebral palsy. Ndokuziva kwatakaita kuti mwana ane dambudziko. Muza zviri kutondiremera kuti ndikuti imbuya nemakore enyu nemuzukuru atokura kudai zvakafamba sei kuti pamakore enyu 55 mane muzukuru ane 17 years? Pamwe ndiwo Jehovha. Uyu muzukuru mwana womwana mukomana, mwana weteenager akaitwa nababa vachiri teenager. Saka hataigona kumuramba. Teenager yemakore mangani? He was 17, 18. Yes. Hakunotena 18? Yes. Ndizvozvo. Anga achiri kuchikoro kapa? Anga ari form 6. Zvichiva zvamaba sei saka muroora akabva atotizira abva auya pano? Ndobva atouya. Ndobva ndatombobatwa nechiveve ndaitozviswinyawo zvamukureva izvozvo. Saka ndani muroora. Saka kusvika takatoona kuti aiwa ndizvozvo paoneka uchizviswinya mazuva ari kufamba. Kusvika tatoona kuti zvechiwa taane muroora pamba. Mataura kuti makaudzwa
kunzi mwana uyo achazoita dambudziko zvichida zvinhu zvake zvichanonoka imi misipi mubva kutoinzwa ipapo mamusingaizive mazoenda kuCRU kuCRU kunoonekwa vanhu vakawanda vakasiyana-siyana imi muchisvika nemwana wamangozwa kunzi achanonoka zvinhu pamakanoona vamwe kuCRU zvakakubatai sei? Pekutanga ndakabva ndangoona kuti hapana nokuti kuCRU paunoenda uchitoone dambudziko wasvika ikoko unonyatsonotora ko harisi dambudziko. Ipapo pekutanga takadzoka tese mumwe nemumwe achingori zii kuti saka ndozvichaitika ndozvichaita mwana wedu saka of which hatina kuzvigamuchira pachokwadi hatina kuzvigamuchira takarohwa nehana tikademba kuti dai tangogara mumba kwedu tichingoona dambudziko redu irori and isusu tanga tisati tagutsikana kuti pane dambudziko because miri wake zvese hawaimboona paine disability isu taizongoziva pakuziva kuti mwana haabate nekuti dzimwe nguva dai musoro but vamwe vana taingovaonawo vari nomawo vachingodaiwo saka patisa takaona kuCRU zvakativhundutsa. Makazogadzikana sei? Tinonzwa munoti dzimwe nguva vanotorwa voona vanotaura navo counseling makazogadzikana sei? Imimi ndimi mukuru panapa apo mune kamurora kechidiki makaenda mese here mune kwamakaenda here kuti vanyatsokutsanangurirai kuti mugadzikane? Ikoko kuCRU takatsanangurirwa but munoziva kuti unongofunga kuti vava vanhu vada kungondisimbisa hapana hazvisati zvamboitika ende iwe hausati wambozviona muupenyu hwako mauri infact unozviona kunze uko saka hauna kuzvifungidzira kuti kwauri zvichauya mumba mako hatina kuzvigamuchira. Counseling iprocess haisi yekuti ukakanseliwa nhasi wototi ndagamuchira ndatoya ndastrong takatombotambudzika tikatomboda kufurirana kuti ngatiregerei kuenda but pozoitawo mumwe aitaiwa handei takanzi tidzoke nhasi tichidzokera tichidzoka tichienda tichidzokera mwana achiitwa maexercise anoenderana nestage yake takazoona mwana ane gore ne2 months mwana akugona kugara ega akutogara ega ainyara saka sekuru vakanga vachiripo ndo vakazviona ndobva vauya vakandikwenya mubhedro zvikanzi uyaone ati cheko zvikanzi uyaone ndobva ndauya ndokudongorera ndokuona shasha yakatonyatsoggara yega kunyatsoyatogara yega ndakafara mozi vanonzi kufara takafara titoona haiwa haichanyara saka takagara kwenguva ndofunga almost gore rese achingori pastage yo yekugara agara kudaro akatanga kupota achigwesha nemusana waigona kuti ukamusiya panapa handiti unozomuona kana kuti akudhaining uko kuti asvika seiko ari kunyara kusvika musi 1 kuti watakamujuma tikaona uyu ari kugwesha nepaseji kubva payakatangira unosvika kudhoko ati kunze wokuti ndifare ipapo ndataura chokwadi takabatikana tikati Mwari saka ndozvaakuita upenyu hwake hwese akachifamba nemusana zvozovii unoziva kuti unobatikana kunze wokuti ufare unobatikana futi saka ndozvazvaita. Dzimwe nguva panouya dambudziko mumusha zvine zvazvinokanganisa pahukama apa mai vake nekwavakaberekwa nemi pamwana munoonerana here nekuti izvi tikuona ndimi munai mai varipi? Right, mwana ndindinaye zvekuti ndinototi ndini mubereki wake kubva aine gore ne10 months because anga achiri kungogara chete ndindinaye. Mai vakazotorwa nevabereki vavo vakadzokera kumusha kwavo. Pavatorwa vakaenda nemwana asi havana kunoita 1 week vachibva vadzoka nemwana zvikanzi zvanzi ndidzose mwana. Isu ndobva tangogamuchira mwana nababa vakanga vachiripo vakati maitopo mwana uyu ngatichimugamuchirai ndozvatovepo. Taifunga kuti zvichida vachadzoka mazuva achitofamba kusvika takangogamuchira mwana tikamuita mwana wedu. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatisanganei muchikamu chinotevera.
Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Ndeape matambudziko ari kusanganikwa nambuya Topo pavari kuchengeta muzukuru wavo Evans? Matambudziko aripo akawanda. Ndofunga munoziva kuti upenyu hwedu mukati menyika kana kuti upenyu hwemunhu wese kushanda. Saka nemuzukuru wangu uyu kana aripo saizvozvi handina chimwe chandinogona kuita chisiri within pamba pano. Muzukuru wangu munhu wekutoti unokeya, haana chaanogona kuzvibatsira ega. Haakwanisi kuenda kutoilet, haakwanisi kudya ega, haakwanisi kuzvigeza. Zvese unotomuitira. Saka kutoreva kuti pese paari ini ndo pandenge ndiri as long as ari panopamba. Mukusakwanisa kuenda kutoilet kureva kuti achada madiapers. Maadult diapers anodhura. Zvikwanisiro hapana. Zvanga zvakandirerukira baba pavanga vari vapenyu. Ndofunga manzwa ndichiti mwana takamugamuchira tikamuita wedu. Tamuita wedu kureva kuti baba zvavasisipo ava zvizhinji zvaakutarisana neni. Zvinoremera. Haagone kudya, kutsenga chaiko haagone kutsenga. Kureva kuti ane chimwe chikafu chekuti unoti dai ndaive nacho nguva dzese mwana wangu aigona kudya akasununguka. Asi nekuda kwekuoma kweupenyu anopedzera kudya zvisingaenderane naye zvekungoti agone kurarama. Kuti umutarise nenzara hazviiti. Saka ndo mamwe matambudziko. Muzukuru wangu uyu baba vari vapenyu tatamuendesa kuchikoro. Tamuendesa kuchikoro kwaari kuTozi kucare center. Kunomubatsirawo kuti anenge achigara nevamwe, achiitwa physiotherapy nemazvo, achikwanisa kuswerawo aine vamwe vakaita saii. Zvichireva kuti achiri kuchikoro kwamakanga mamuendesa baba vachiripo? Hongu aripo. Takaona kuti timubvise ikoko. Zvinombotibatsira zvishoma kuti kana ari kuchikoro ndine mukana wokushandirawo upenyu, ndine mukana wokubata izvo nezvozvo. Saka ariko kuchikoro kucare center iyi ine mari yakati nokuti hakusi kuti kungodhura. Vana ava kuvariritira vanonetsa. Vanoda vachengeti, vanoda vanovageza, kuchengetwa hwavo hunonidha more. Zvokuti otherwise zvatinonzi tibvise ikoko hazvienderani nekeya yavanovapa. Achiriko. Saka ndo rimwe dambudziko hombe iroro. Care fees inondiremera zvakanyanya. Asi nechinangwa chekuti mwana ndine shungu dzekuti ndiedze kumupawo kodzero dzake. Ndinoshingirira zvishoma asi zvichirema. Zviri kundiremera zvakanyanya. Zvekuti ndakasvika pakuita payment plan yekuti vanondigamuchira chero $10 chaivo. Vanogamuchira nekunzwisisa dambudziko rangu. Ndo mararamiro atiri kuita. Taura nyaya yamai vakatorwa navabereki vavo havasisipo. Ko baba izvinezvi vane imwe mhuri here? Uye mukurarama kuri kuita Evans iye zvinezvi baba vake vari kubatsira here? Uye baba vakagamuchira here mwana wavo? Ndinotenda. Baba vaEvans vakazoita way forward. Ndobva ava nemhuri yaainayo. Atova nemhuri. Evans ane masiblings ake. Saka nekuda ndingangoti chimiro chiri munyika yedu tinozvinzwisisa. Mwana wangu zvikwanisiro zviri kumuremera. Especially pacare yaEvans, it's an extra care. Asi pazvishoma zvaanowana anobatsiridza asi hazvikwana. Anobatsiridza nemwoyo wese. Ende chimwe chandoda kunyanya kutenda mudzimai waakawana. Anosapota zvakanyanyisa. Pazvishoma zvavanowana unyatsoona kuti iye ari kusara asina. Asi avavarira kuti at least tiwane something chekuti tiitire mwana uyu chakati. Kuitira kurerutsira mama. Kunyange naye unyatsoona kuti mwoyo wake une hanya netsitsi. Mwana wangu akagamuchira. But kugamuchira kwaakaita anga achiri mwana mudiki. Ndo pandiri kuti takamurerutsira nababa tikati iwewe waamukoma waEvans pakuberekwa chirega kurwadzwa stereke. Iwewe tauda kuti utibatsire nezvawakwanisa nazvo zvikwanisiro. Ofuiti ndo zvandiri kuti anovavarira haazvikwanise zvese. Ko mai vaEvans hongu vatorwa navabereki vavo, ko iye zvino izvi mwana wavo mumwe anotoyatsoona kuti munhu kauyu ane hanya nemwana wake. MaEvans handina chekutaura. Mufungei chakanaka. Ndira kutenda Mwari. Kunyange asisipo mwana wake anomuda. Haana kumbobvira amira kuda mwana wake. MaEvans unodisa mwana wake zvakanyanya.
iye zvino haapo haasi mukati menyika ino, akaendawo kunotsvaga kurarama. Muzvishoma zvaanowana ikoko anoshingirira kuda mwana wake, anoshingairawo pazvishoma izvi mwana wake anomuda zvakanyanya. Munoziva kuti kana omwe muso nenyaya yetekinoloji tikawanawo foni yekuti tinokwanisa kutaura pamawhatsapp, like ndine vazukuru ndinei, tinotaura naye, toita video call, otaura nemwana wake, kunyatsoona kuti munhu ari kunzwa kufara. Kana ukazotarisa munonzwa vanhu vachiti maivhanzi vanga vakaisa mwana wavo pastatus, svondo rinorese maivhanzi vakaisa mwana wavo, anomudisa mwana wake. Asi ndineka kubatikana ndichana, munonzwa kuti mwana ndewo munhu wese. Inini kusaidi kwangu nehama dzangu neine, aiwa mwana uyu anodiwa. Chinondirwadza mai vaEvans vega vari wani kudai. For the past 17 years ndiye wega anouya kuzoona mwana wake, ndiye anobvunza mwana wangu kuti ari sei. But maEvans ane kumusha kwaakaberekwa, kwandinotarisira kuti tingadai tiri kuonerana pakubvunzana mwana ari sei, kana kungouyawo kuita rwendo rwokuti tauya kuzoona mwana. Ipapo ndo panondibata. Handizive kuti vakaona here dambudziko remwana uyu serakonzerwa nesu pano. Asi ndobva ndazoti dai vaizvifunga, dai tiri sakakonzera dambudziko remwana nekushingaira kwese, nekuoma kwese kwezvinhu, nekuedza kuti mwana aitirwe zvikwanisiro zvinoenderana naye, aitirwe kodzero dzake taiita here. Handina pandakasiya tete. Ndaiti ndikanzwa kuti kwakati kunoitwa maexercise akati ndaenda, ndikanzwa kuti zvanzi kuGlenora ndaibereka kumusana, ndichakasimba ndaibereka kumusana, ndichienda naye, zvokuti vashoma vakaziva kuti Evans muzukuru vanenge vachingoti mai vaEvans. Saka izvozvo ndo zvimwe zvinonditi batei zvishomanana, kuti dai taionera pamwe chete unonzwa kureruka, kwete kuti tiri kuti ndaremerwa naEvans. Kuremerwa naEvans ndoremerwa nekumushayira zvikwanisiro zvandinotarisira kuti anga ainazvo, asi kwete kuti handidi muzukuru wangu. Ndakamudisa ndikamuita last born yemunomba, ndikatora nzvimbo yababa vake ndikaisa Evans, zvekuti Evans ari pamwoyo pangwa zvakanyanya, zvekuti ndinotoedza kuti kana pane zvandingagone, asi nekuda kwokuti upenyu hwakaoma handikwanisi. Ngatimboturai mafemu, tisangane zvakare chikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Ndezvipi zvokuti mbuya Topo vanoti vakabatsirika nazvo zvinokwanisa kurerutsa mutoro wavainawo? Ndataura nyaya yekuti Evans haakwanisi kuenda kutoilet. Ndikakwanisa kuwana rubatsiro rwamadiapers zvinogona kuti rerukirei. Wheelchair yake yekufambisa anayo asi yasakara, haichatofamba pasi, ndeyengotenderera ari muno mumba. Saka unenge uchida kuti dzimwe nguva ukawana anokupushira, like ini ezvinezvi handichakwanisa kumupusha nguva perwendo rwakareba, tinoda kuenda kuchechi, toda kuendawo nzendo kana kuenda kumamisha. Ndikawana chekufambisa, chero mota chaiyo ndinoida tete. Kana mukatonditengera mota tete ndofara zvingaiti yekufamba naEvans. Handisi kuda yeleisure, yekufamba naEvans wangu. Izvozvo zvinogona kundibatsira ndenda kuzoti ndaflexible. Kana tikati kuchechi tese, nokuti ndo hobby yangu hombe. Ikoko ndokune minamatira ndiona ichibatsira upenyu hwaEvans. Kana ndifunga kuti ndoenda kumusha handisiye Evans pano, ndochitsvaga munhu kuti naye mweya mutisaririwo naEvans hazvigoni. Saka nguva zhinji handikwanisi kuenda kumaactivities ekumamisha, handikwanisi kuenda kudzinhamo kana ari pano. Nefizi chaiyo tete handifanira kupasiya ipapo, ndinoshingaira bhati zviri kurema. Rimwe zuva ndiri kuona ndazokundikana kuti Evans aramba ari kuchikoro, ndopedzisira ndazogara naye pano. Saka izvozvo zvimwe zvinhu zvokuti ndinoshuvira kuti ndikawana chiyeku chinondibatsira, chero maprojects. Ndaimbopfuwa huku but ndakadzokera pasi ndabirwa. Makadya profit. Handina kudya, ndine munhu anosungirira tete, handina kumbodya profit, ndakabirwa.
nekuda kwechirugu changa chisina kusimba. Saka ndikawana chirugu ichocho chikavakwa, ndikawana netibatsira kuti ndiwane start, handizombofa ndakakumbira futi. Ndinoshingaira ndichidaro. Imimi naEvans kumabota acho inenge huri hwese nakatsande nemvura anofarira kuitei Evans zvokuti munoti nepande ndichiita naye apa anobva hanzwa kufara. Evans anoda foni. Evans anoda kuona foni nekuona magemu nekuona mavhidhiyo nekuona chivhitivhiti nemota chaizvo zvizvi dai screen anga rakavhurwa panzapo angadai akumota kwenyuko. Ndo zvinhu zvake zvitatu kunyanya foni. Aiwa unofara nekugeza, murume unoda kugeza anenge achifara chete kusvika apedza kugeza. Zvezvi chinenge chinyamufadza anofunga kuti pane kwatauda kuenda. Saka kuseni ndinomugezesa kuseni. Pandinomugezesa kuseni akadya porridge anenge akutoti handei andomboita noise yekuti ngatichiendai. Mubva mangotudza kuti zuva renyu rakamira sei kuzosvika pamunogezesana apa? Handitika. Inini kuseni ndinogara ndega pano naEvans tiri vairi. Ndikamuka kuseni ndokurumidza kumuka zvekuma past 5 kana to 5 ndoita basa rangu repamba, kutsvaira panze, kutsvaira mumba. Evans anenge atomukawo asi anosara arere paanorara. Saka ndapedza kuita basa rangu, chinhu chekutanga ndoisa porridge rake pamoto, ndomutora ndoenda kunomugezesa. Semunhu asingagona kuzvibatsira toilet, anenge arara nedhaipa, ndomugezesa. Anozouya kuzodya porridge rake ageza. Apedza akadya porridge rake, Evans anogara apa otanga kuzvivaraidza achiona zvaanoona pachivhitivhiti. Zvadaro ini ndaane mukana wofuti wokusuka-suka zvezvo ndandasiya nekutora washeni yangu ndichiwacha. Iye anosara munhu akagara apa achiona. Aneta ndine ndakavhura dhoiro anoburuka ega ouya pandiri kuwacha pai. Ari pasaidhi ipapo kana kuti akafamba akatenderera kwachigwesha odzoka odongorera kuti uripo here, haadi kukushaya. Then zvadaro ndotaimira nguva dzake dzekudya. Kuma 11 ndinotsvagawo chaanofanira kuti aite sei 10-11 anofanira kuti awane chekudya. Adya ndomusiya futi achitamba ari pedyo neni, dzimwe nguva achitenderera. Maona pagedhi pedu apo tinovharira iye anotenderera ari muno muyadhi. Dzimwe nguva vana vepamanext door kana varipo ndo vanouya uswa vachimudongorera nepawaya, dzimwe nguva opindawo wouya kuzotamba naye paanenge ari. Zvadaro ndo musweri wedu. Ndikawana nguva yeti ndazorora ndopandogara pasi taakuchiona zvatinoona kana chii tiri pamwe chete. Zvadaro zuva rakutodoka, masikati achada chekudya, ndoshingaira ndotsvaga chekuti adye. Apedza kudya kuma 3, 4, 5 ndomugezesa futi. Mangomuona Evans muri manda kugeza, ndogezesa. Kana ageza izvi nakuchigara apa akumirira kuti zuva radoka. Ini ndakuita futi maactivities zangu emumba, iye ari muno. Mataura kuti kana aripo handina chandokwanisa kuita. Zvipi zvekuti paanenge ari kuchikoro paipai imimi munoita kuti zvikupei cheuviri? Handiti. Inini zvandinoita ndezvekuti ndataura zvehuku. Izvozvi ndinatoti shoma nekuda kwekushayika kwechirugu chiye chandareva chepanze. Ndakazotora rumu mukati memba muno yandinotoitira zvehuku. Saka ndinoita tuhuku twangu, ndinotengesa kutengesawo zvinotengeswa, ndinohodhawo ndichitengesa. Kana iri nguva yeEvans ari kuchikoro full time handina huku dziri mudanga, ndinoenda kumaruzevha ndonotengesa. Tine kumusha kwedu kwatinobva kwaMutoko, vanotoziva kuti kana ndauya ndosvika netushuga twangu ndopimisa, ndikawana chibage ndotakura chibage chiye, dzimwe nguva ndoya nacho, kana kuti ndochitengesa ikoko ndawana kadhola kekunoita payment plan yangu kuchikoro, ndodzoka ndopfuurira neupenyu. Zvishuwo zvambuya. Tinoziva kuti munhu paunenge uchinamata une zvaunonamatira zvoti munoti ichi ndo chishuwo changu ichi. Inini chishuwiro changu pana Evans ndechekuti Mwari ndakagamuchira urema huri pana Evans, and handingatarisire mirako yekungoona Evans nhasi asumuka kutanga kumhanya ndototizawo futi, asi ndotarisira kuti Mwari dai zvaibvira kungoona Evans kaunti achingoitawo step 1 yekufamba, kana kungotaura 1 word, kana kungogona kubata chikafu, izvozvo zvega kwandiri zvakakwana. Tinokutendai kuva nesu muchirongwa Twice a Mother, nekukutendai rubatsiro rwamunopa vamwe vana amai vatinounza pachirongwa chino. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya. Zita rangu ndinonzi Stella Mousha.